social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo kavidhio kandoda kuti munge muri munozvionera. Imobva makoments kuti munokanzwa sei kangoma kari kubikwa naNgoni Kambarami naZizzo pamaika. So chandinongoda kuti ungoita musukuruka kana wanga usati wasubscribe paSaint TV ndinokurudzira kuti chidii subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vangu anditi also ndichikumbira kuti tisheyewo nehama neshamwari mavideos edu anditi vazukuru ngatisheyewo nevamwe vange vari vanoziva nezvechannel yedu, mhuri yedu ingoramba ichikura. So hande tinotaura macomments kuti what do you think nekangoma kari kubikwa mustudio nevakomana kanotera from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle na referee mugame rachiona tichibva ndatichi much love. Oyo hey iyawo Zizzo pamaikabe oyo wakandiwana ndagada chindisiya ndagadaro korudo harudi naro kana zvarema tosiya zvagadaro. Ndiwe uchaudza vamwe asi ndiwe uchaudza vamwe, ndiwe uchaudza vamwe. Usatamba namandebvanzwaho uchiti kuno zvakamira waruza, hauna simba renge anotifudza, utori waisi naanofudza. Oyo tangeonamo daivambomira aigone kuzifira tangeonamo tanga ndisingazizive kuti uchandipadukira iwe usadaro amori mangungundemu upenyu uchifambange eiwe automukira usadaro aivambomira zeimodaro iyawo Zizzo pamaika